man, 4 papo ndauya na DJ video kwekwe daira. Hanzi Garai Neni ndine ngoma rawo guys inini Buyaka ndofarira kuimba mina mato yangu so hanzi Garai Neni yatova pa YouTube mukangosita kuti Buyaka Garai Neni igno ku redeem re pa video ridza vainzwe andinofambira munzira ine zvimiti ndipe zvivindi vanditi ndiimbiti vazhinji vacho vanoda kunditalata manje ndinoti nada ndotemba nemichacha tiri mubva kure tarisai kwandabva ndichishanda ndega nepashoni pasina java Garai Neni Garai Neni Garai Neni Garai Neni pamba ineni pamba ineni pamba ineni she pamba ineni ndingavingwa nematambudziko opo ingandiyedza miyedzo opo ngeto ishe ndichengete ndise mumapapiro mundivhumba mirende kandizvikwanise inini vanototi ndiridzenga zvangu zvinenge zvichinzi ifodya dzega dzega vamwe vachitoti anopenga uyu vanondiona komedi kuita unge pana jeza vanoti ndiri muyuti handifunge ndakangoti yuti vakutofunga ndunge kana super yuti isheitai kuti amuke mapfupa futi chikumbiro ndechekuti Garai Neni Garai Neni Garai Neni Garai Neni pamba ineni pamba ineni pamba ineni ishe pamba ineni ndingavimba nematambudziko opo ingandiyedza miyedzo opo ngedhopo ishe ndichengete ndiise mumapapiro mundivhumba mirende ngandizvikwanise inini vanotonga nezita rangu nevavengi ngazvichaizwe zvinhu handinotumirwa dzikirira ndirere ndiri mucheche ndipengirozi ndirere handidi kushaya chekudya nekupfeka ndikazonyanya kunetseka nyika inoseka nzira yangu inoda mwenje unovheneka pakunoita rima zuva rarereka Garai Neni Garai Neni famba ineni famba ineni famba ineni hanzi ndiri mubva kure tarisai kwandabva ndichishanda ndega nepashoni pasina java Garai Neni Garai Neni Garai Neni Garai Neni